pari kundirwadza. Ndiri kurwadziwa zvakanyanya nekufa kwakaita mwana wangu. Ndakambunyikidzwa. Ndiri munhu aida imba yake zvakanyanya. Makuva vanogona vakatoratidzwa, vakaratidzwa mashoko nezviuru zvakawanda. Mamwe ari mumahuswa kusanganisira mwana wangu. Tori nemakuva akawanda akavanzika. Makadii zvenyu ruzhinji rweZimbabwe? Inini ndonzi Naomi Savari. Ndainamata kwaMadzibaba Ishmael. Saka ndakasanganawo nedambudziko randakasangana naro. Dambudziko rangu rakamira rakadai. Ndakafirwawo nemwana tichinamatira ikoko. Asi kushayika kwakaita mwana uyu akashayika nekusununguka. Mwana wangu ainzi Polite Coffee. Asi taiva taenda kumusha. Tine 2 days taenda kumusha mugore relockdown 2020. Takangofonerwa chinzi mwana avhunduka usiku akatanga kubuda furu. Mwana yanga akazvitakura tokurirwa ari makuseni. Chibva tabvunza kuti ko mwana uyu kurwara kwaaita amukwanisi here kumutira munamato kuti zviite nani uye zvari kunyanyorwara sei. Havana kukwanisa kutsanangura, wangoti ari kubuda furu. Saka panguva yacho vakazoti vagara ndopatakawafonerazve. Kati amukwanisi here kutiudza munamato wekuita. Ndichifonera Madzibaba Ishmael. Amukwanisi here kutiudza munamato wekuita kuti mwana aite zvakanaka chero tikaita tiri kunoko. Zvikanzaiwa tichazokuudzai kuti zvafamba sei. Takaswera kwakumanheru ndopatakazofonazve. Zvikanzi tiri mumota. Asi mumota macho ndakavati inini ndokumbirawo kuti muise foni panzeve nditaure naye mwana uyu ndinzwe kuti ari kuti kudii. Zvikanzi ari mune imwe mota nemadzimai tiri kuenda kunyabira kubhangeti ndokwatiri kuenda naye. Bva zvangopera zvakadaro. Zvadaro kwakumanheru mapasi 7 ndipo wakazofonera baba wakati tine urombo mwana wenyu aita se atisiya. Ndopandakabatikana paye ndikatanga kuchema. Asi mushure mezvo takazokumbira tsamba kwaSabhuku kuti tiwane kufamba kuenda sezvenge iri nguva yelockdown. Makuseni ndipo wakanzi kurumidzai kusvika nekuti hatisi kutenderwa kuungana inguva yelockdown. Murume uyu baba vaye vakakwira vakaenda kunyabira. Vasvika isusu ini ndakasara ndikanoudzawo mama wangu nokuti padhuze nepabereki nepamai vangu vachibva vaurongedzawo kabhegi kabva vauya namwene vangu vanova mai vemurume wangu vatezvera wangu vakashayika vatakutevera. Saka nguva iyoyo taifonerana nabamunini titofamba sei, vachiti tofamba sei tisangane mutauni tiri kutoenda pai. Saka nekuda kwemafambiro ainetsa munguva dzacho taiti tikakwira mota toburuka, tikakwira imwe toburuka kusvika tasvika mutauni. Takazosvika kunyabira mapasi 8 nanabamunini. Saka anabamunini waitoti anchedza foni yemukoma anga achitidzimira foni. Saka tasvika kuye ndakangosvika nekuvhura dhoo pamba paipe ndione vanhu vakatorara. Zvikandishamisa kuti ko imimi makarara. Ndakabvunza ko makarara ko mwana wangu aripi. Vakaramba vakanyarara namai vangu varimomo. Ndobva ndatanga kuchema. Kwakazouya wamwe baba wakazouya wakati tine urombo mwana wenyu tabva kutomuradza manje. Tamuradza kumanheru. Saka murume wangu kubva ipapo haana kuzombobvira aswedera padhuze nesu. Akaramba achiti zvamaita matyora murawo mawire nehama enda anchivadzimira foni kuti vasakwanise kusvika kunoku. Chinamato chedu achitenderwa kuti tiwadzane nehama. Uyezve imi mutori nedambudziko rekunzwanana nehama. Tichibva kwachena takarara kukachena. Bamunini ndopo wakatokumbirawo munoratidza mai vemwana uyu kwamaradza mwana wavo. Vakaramba. Saka varamba kudaro vapostori ndipo vakatanga kupopoterani. Bamunini vakati munozviitirei kusanganisira Madzibaba Ishmael. Vakatanga kupopota vachiti uya nehama kuti dzimdirume manje ndinonakura. Saka bamunini vakazosvikayo pakuti nindoshanda pabarracks iri panyabira.
Anonzi painkomo barracks ndopavaishandira bamuni. Vakati zvese zvekuungana kwamama muchitaura dai mama taura nenguva handifunga kuti pamba ine chakaipa. Taikwanisa kuita sei? Taikwanisa kutoviga mwana zvakanaka, kumutakura toenda naye kumusha. Ndo mutemo wedu wemufamily medu. Zvine mimi mukoma zvamamuchitivigira mamuchida kuti zviite sei. Zvadaro vakazotinotiratidza asi zvanhu zviri zvekumanikidzira. Taenda unoratidzwa guva riyeri hatinombomira kana 5 minutes tiri papo. Tasvika guva riyeri takangoratidzwa riri 1. Taratidzwa riri 1 guva riyeri ranga risina kumbonyanya kukura. Guva remwana wangu ranga rakakura kusvika risina ivhu rakawanda. Saka ini ndakasvika panguva iyoyo ndobva ndatanga kuchema ndichibata guva remwana ndichichema. Mushure mazvo ndakanzi izvo mabatire eguva iroro pane zvamakanganisa. Mamusingafaniri kubata guva iroro naMadzibaba Ishmael. Mune kukanganisa kwamaita uyezve manokora ivhu. Ndikavati ko mwana wacho aradzwa kupi, mwana wangu aoparetwa here, havana kukwanisa kunditsanangurira. Zvikanzi izvo taenda naye kuchipatara kubhangeti akanoparetwa akabviswa mwana. Ndikandokumbirawo mapepa anoratidza kuti maita se mwana aendeswa kuchipatara, havana kukwanisa kutiratidza. Saka mushure mezvo takazobva ipapo patangoenda kumba kwacho. Tasvika kumba kwacho ndikavati saka chitipai zvinhu zvemwana kusanganisirawo ndamutengerawo poto nemaplesi. Vakazvirambira vakati azviita kuti muzvitakure. Hembe vakanga varamba vakutogovana vapostori. Next door acho kunyanya ndovanga vakugovana hembe dzemwana. Saka ndakazovati aiwa pari pahembe chisiyai ndonopawo chivanina vacho. Since hembe idzi ndakazitenga murume wakanga asina kumbomutengerawo hembe. Ndokubva kwatakaita. Saka tabva kudaro inini handina kugutsikana kuti mwana wangu anga aoparetwa mwana here akaburiswa. Mukufamba kwenguva ndakatozonzwa kunzi mwana wangu akaradzwa nemwana mudumbu. Poreti anga arwa 2004 panguva yacho iyoyo. Pakarorwa anga ari kuma 15 years 14 years koko ndopakarorwa. Akarorwa 2020 achibva afa. Murume wake anonzi Ngoni. Saka kubva ipapo naNgoni uyo akabva andidzimira foni asade kutaura neni. Saka baba vakazoteera kumba mangwana acho. Vachibva vasvika vakati nechimiro chamaita maratidza kuti hamudi kunamata. Mashora Mwari, mashora mutemo chinamato. Saka handifunga kuti tichakwanisa kugarisana zvakanaka. Saka zvadaro inini ndakazofonerawo Madzibaba Ishmael. Takatanga kutaura pamameseji kubva kuma 10 dzeusiku kusvika kuma 4 am riri zuva racho iroro. Ndichivabvunza pamusoro pekuti nemurume wangu tasisanzwanani. Iye aiti ini ndiri kutedzera zviri kuda Mwari. Saka ini ndaivabvunza ndichiti mimi ndimakonzeresa kuti murume wangu adai. Tasaimoni pazvasvika. Saka ini handichakwanisa kutaura nenda kutokwanisa kutaura nemi. Vakandiudzawo kuti izvozvo nechimiro chamatoita ichochi hakuna kwamuchaenda. Hakuna kwamuchaenda. Hamungandigire hama kuti dzindirume kukoka hama dzenyu kuti dzindibvunzurudze pamusana pemwana wenyu. Mwana uyu anga mumaoko medu, mamusina simba pamusoro pake ndosaka mwakaona takamuradza. Saka zvadaro murume wangu akabva azodzingwawo kumasoro achinzi mudzimai wako akatuka Mwari wedu. Vakadedzwa kudare nevadare. Saka imi baba hatichakwanisa kunamata nemi. Saka baba waye vakazouyawo kwandiri vakati ini ndoda hangu kunamata Mwari. Ndokumbira kuti munokumbira ruregerero tikwanise kunamata. Ndikati ina handikwanise kukumbira ruregerero ndisina kuona mwana wangu nekufa kwaakaita. Mafiro akaita handisi kuanzwisisa kana kuti munditsananguriro zvakafamba sei maradziro acho hamuna kunditsanangurira. Saka handikwanise kuenda kwaMadzibaba Ishmael kunowakumbira. Zvadaro baba vaye ndipo vakazosvika pakuti inini ndanzina Mwari. Kana zviri kunetsa siya mudzimai iyeye uite se uye kuno tigare. Kana wakundikana kumuendesa kumusha kwawo ichita kuti uye tigare kunoko. Baba vaye ndipo vakandioneka vakati nini mushure mekunge kufa kwaita mwana takadzokera kumusha. Ndobva ndanorima. Ndadzoka ndakasvika baba vaye vatengesa pategara.
vafura vakati ndatengesa mari ndanopa Mwari nekuti ndiwo akatipa pekugara, imimi hamuna chamunofanira kudya. Saka zvadaro pavakanga vakuti vakuenda vakanditi ndokumbirawo mubhedha, mbezeni nemetresi neketeni mapoto ndakuenda. Ndobva ndavapa zvinhu zvezvi ndikavati torai zvenyu. Wabva wandisiyira dhora wakati mwana pekutangira, ini ndakuenda. Asi muzive kuti pandiri kudzoka ndikubva ndatora mhuri yangu zvekunamata makoniwo. Saka baba vaye vakabva vatoenda. Vaenda handina kuziva kuti vakaenda kunogara kupi. Mushure memasvondo mairi ndipo vakauya vachiudza vana kuti ndakutsvagirai amai vanoda kunamata. Ndawana munhu anoda kunamata, ndichauya ndichikuratidzai. Vana vaye ndipo vakataura kuti amai ndozvaita sei, ndozvataurwa nababa. Ndikati ko chikafu, zvikanzi chikafu vati Mwari vakati ndisakupei, ndinopa mwana anoda zvekunamata nekuti mai venyu vakuendesai kuchikoro, nekuti vana vaiti vakaenda kuchikoro omira, vakaenda kuchikoro omira. Ndichivaendesa kana muma extra lessons kuri kuda kuti vana vaende, mumwe musi vanopopoterwa, mumwe musi vanorohwa nababa wavo kunzi muri kuenderei kuchikoro, mukurasa murahu nemiko yaMwari. Murahu kusaenda kuchikoro unga wakataurwa naMadzibaba Ishmael kuchechi kana kuti? Hongu, zvakanzi mwana haende kuchikoro naMadzibaba Ishmael, hatenderwi kuenda kuchikoro. Vari kudzidziswa chirungu chekuti unoti baba unovati you, unoti iwe baba, plus baba vanonzi daddy, daddy munhu akafa. Ava hazvina chiremera. Vari kudzidziswa kupfeka makondomu vana ava kuzvikoro. Vari kudzidziswa unhu hwakashata. Zviri nani vagare kuenda kuchikoro. Vanodzidza zvemweya. Pavari pese vana ngavaimbe mavhesi vachidzidza zvemweya, ndo chikoro chavo. Saka vana vanga vatojaira kuti vangona kuti baba vauya mubva vagara useri kwedu otanga kuimba mavhesi. Baba vaye vakasvika vati chikafu, wanzi chikafu hakuna chandinokupai. Chikafu muchachengetwa namai venyu kusvika zvanaka, kusvika makutedzera gwara remunamato. Zvadaro takazoti tagara ndakazonzwa kunzi baba vaye vaitopota vakatouya vachitotaura kuvana vakati nini ndiri kugadzirisa pekuti tigare kumusha kuNyabira uko, ndokwandoda kuti tinogara. Saka ndichauya ndichikutorai vanangu. Zvadaro tati fambe ndopandakazonzwa kunzi murume wenyu, ndakatanga kufonerwa naMadzibaba Standrek, baba Shilo vanogara kufamu ikoko kuNyabira. Vakanditi madzimai mungaito nhamba dzenext of kin yaMadzibaba Dhagi here? Ndikati hongu ndinadzo hama dzavo, ndinadzo dzirimo mufoni. Zvikanzi tokumbirawo. Ndikati kunei, kwakanaka here kuti ndikupei nhamba dzehama dzaMadzibaba Dhagi? Ndokona kukupai ivo vapara mhosva. Zvikanzi kwete, ndiri kungoda nhamba dzenext of kin yavo ine senemu yakafanana neyavo. Ndikati handinadzo hopo. Saka vakabva vazonditi oi nhamba idzi taurai nemunhu. Ndobva ndafonera munhu uyewo. Ndobva ati muri mudzimai waMadzibaba Dhagi here? Inini semunhu ndaidawo murume wangu. Ndobva ndati hongu. Zvikanzi vakabva kumba rini? Ndikati baba vakabva vane wiki vabva. Ndichitiwo pamwe pane zvaitika zvakashata. Vapara mhosva semunhu wandaida imba yangu. Asi kuti takaparadzaniswa nechinamato. Uyezve nana madzibaba ndo vakadzinga murume wangu akati tirambane. Zvekuti zvadaro ndipo vakandifonera vakatiwo makagumisira kutaura navo rini baba vekwenyu? Ndikati ndakagumisira kutaura navo marumwe zuro. Zvikanzi marumwe zuro munosimbozviita here kuti vanoti vakaenda foni yavo inotadza kunzwanana nayo? Ndikati hongu, ndotadza kunzwanana navo nenyaya yekuti pamwe vanenge kusina network kana kuti moto inenge yapera moto. Zvikanzi muri kupi? Ndikati ndiri mutauni. Zvikanzi tine urombo, murume wenyu akaita accident nezuro paNyabira akafira ipapo. Saka panguva iyoyo ndakavhunduka sezvinhu zvandasina kuita sekutarisira. Shuro yangu ndaingoti pamwe achadzoka murume wangu, achadzoka aenda zvake but achadzoka. Zvadaro ndopandakatanga kuchema, foni yakabva yatongodairwa nevandainavo. Vatiwo endai paSouthampton pane para iripo inonzi Zororai, vanotsvaga ipapo, munoona kuti ndiye here? Ndobva tazokomunicata nana bamuni tikaenda. Takaona zveshuwa ari, asi
chakandishamisa ndakabvunza kuti ko pawaita accident pane vamwe vakuvara here, zvikanzi iye ega ndiye afire ipapo, asi anga akakuvara pahuma pakadhirika bijana ndopanga akakuvara. Zvadaro ndakatozobvawo mutauni chisviko kumba kwaita se kwatozara vanhu vatoungana vakuya kunomuchema murume wangu. Saka ndakazofambira nhamo iyeye kwe5 days yanga iri nguva yecovid yeyi. Semunhu anga achinzi aita nhau yange yamumapurisa, ndichifambira nyaya yendindanda kutoifambira kusvika tazopuwa bhodhi. Asi chakandishamisa mudzimai wacho haana kumbobvira auya, ndakazomuona tatova mumota takuenda kumusha. Uyezve vapostori ndakaedza kutaura naMadzibaba Standrek ndikati, Madzibaba mufungeka zvamamuchindifonera ndaenda ndataura nemunhu weu, tichibva ndaenda kufuneral pale yanga achitaura inonzi Zorora Exaltaton. Saka ndaona variwo Madzibaba vakashayika zveshuwa. Saka ndakutokuturirai sekuti baba vangu vari mupostori muchifamba nawo, amenoti munoti kudii. Zvikanzi tichakufonerai pamberi apo madzimai, regai tirangane nevamwe. Tafamba wakati tichakufonerai madzimai, regai tirangane nevamwe. Ndobva ndabatawo Madzibaba Kebson. Ndikati Madzibaba muri kuti kudii nemupostori biyenyu? Vaingonzvenga vachiti nandiko ndiri kunze kweHarare, nditori kure. Ndikabata vamwe zvakare ndizvozvo. Foni yaMadzibaba Ishmael vaingotiwo vapostori vari kugadzirira fiwe yokuti vakwanise kubatsira mupostori. Kusvika vana bamunini vakatozoona kuti iyi nhau iyi vanhu ava vanenge varemerwa. Saka pane akazoburitsawo shoko rekuti tanga tisawirirane. Ava haana kumbobvira wakatsika kana kurufu rwake kana kubatawo maoko. Asi chandoziva ndechekuti murume wangu pese painzi paitika dambudziko kumasowe, kwaitika rufu, ainge asingasari, aienda unomira ikoko achivabatsira. Saka takazoenda tikanovaviga nevamwe vapostori watanga tisanamate navo ndovakatibatsira. Tikaenda navo tikanovaviga kumusha kwavo kumudzi kukotwa, ndokwatakandovaviga murume wangu. Zvadaro kubva ipapo hatina kuzomboonana navo vana Madzibaba. Hapana kana akamboya kanditi matambudziko. Saka inini chinonyanya kundirwadza ndechekuti Madzibaba vaitoti ndikasangana navo vaita zvekutengesa nechingoro mutauni, vainditengesera zvavaitengesa, zvekuti pavakatofamba maitwa nemaunyeni vakanditengesera vachiti ndakanzi nezwi Mwari vakati ndisakupe kana chimwe chinhu. Asi chinondirwadza ndechekuti vana ava vana vavo havana kumbondiroora ndine mwana. Vana vavo takaroorana tisati takuna vasati vamupostori, vakatonondibvisira pakutanga. Pechipiri apa vakatondisungirira ndakusununguka mwana wekutanga, ndopavakazobatwa musoro kwaMadzibaba Ishmael. Asiwo vakazoonoti iwo uri kufanira kuenda kunoudza vabereki vako kuti ropa ritengeswe, inini handitengeswi. Zvichireva izvo kuti kutora kwavakaita mwana vakandimanikidza ndandisinawo simba, kwakangoyewo vadare kumba uko vakati tatouya kuzoimbira mwana abva aimbirwa uzana. Takaenda kulili famu, kangonzi madzimai tikudai, baba wakandikwirai mota kuti tichibva taenda. Tasvika kuye ndopavakatoti ndopavakati madzimai polai pfekai gemenzi, ndopavakapfeka gemenzi. Mwana wabva atoimbirwa uzana nangoni. Ngoni anga ari mukomana zvake, anga ari wechidikiwo, aimbirwa uzana. Mwana yanga atori mudiki, ndopavakabva vatoti madzimai hapana kwavachaenda, vakutosara panapa, ndokuimbirwa kwavakaita. Saka ini zvandiremera ndikati kuona baba ndo marorerudzi rwavanoita zvikanzi hauna simba pamusoro pemwana uyu. Mwana ndatoti aendi, ndozvatodiwa nezwi, ndokuenda kwakaita Polite. Saka nhau yakundirwadza ndeyekuti Polite uyu ndakatomurota chitonzi ari kuonekwa akagara akabata mwana wake, uyezve guva rake idiki diki kureva kuti pari zvinezvi rakatoparara rapasi kana kutooneka nogona kutadza kuoneka. Chimwe chikundirwadza chekuti akavigwa nemwana mudumbu, ndo imwe nyaya yekundirwadza. Uyezve kune murume wangu ndakazonzwa zvichinzi haana kufa neaccident,
akaita kusaidzirwa murori nevapostori vanga vatadza kunzwana naitobva kunyabira ikoko zuva iroro. Ndokufa kwaakaita nekuti zuva iroro paitonzi vapostori, mupurisa aitotaura achiti vapostori achiudza bamunini vaiuya vachitoti ndimadzibaba dhagika vobva vaenda, ndimadzibaba dhagika vobva vatiza. Panguva yazvakaitika zvainzi vaitova nevamwe vapostori, asi kuti ndivazive kuti ndeava handina kuvaziva. Uyezve pakufa kwavakaita madzibaba kuti ndipiwe umbowo hwakazara kuti vafanei handina kukwanisa kuuziva. Nazvino zviri kundirwadza kuti mwana wangu apararira kuLily Farm uye zvakavigwa nemwana mudumbu. Pamwe zvakasanganisira nababa vacho, kudai vasina kuvadaro handichaziva chokwadi kuti vakafa neaccident here kana kuti kwete. Nhasi unonditambura nevana 4 handina kukwanisa kundibatsira kuchengeta vana 4. Zvinhu zvikundirwadza kuti dai kwaiwanikawo zvako ruzhinji rweZimbabwe randibatsira kuti mwana wangu kana zvichiita afukunurwe mweya wake hauna kuzorora, kana zvichiita mwana wangu atakurwe afukunurwa aenda unorara pakarara baba vake. Inini pari zvino zvandina kana pekutangira, pari kundirwadza. Ndiri kurwadziwa zvakanyanya nekufa kwakaita mwana wangu. Ndakambunyikidzwa, ndiri munhu aida imba yake zvakanyanya, ndasingazoti ndokwazvichazosvika. Pakaroorwa mwana ane makore mashoma, hamuna kumboitawo here pfungwa dziri kuzivisa mapurisa sezvo mwana akanga ari underage? Handina kuita pfungwa iyo nekuti ndakapinwa nababa vaitoti ndinokurova, hazvitaurwe izvo, Mwari apikiswe. Saka ini semunhu aidawo imba yake ndakangorambawo ndakanyarara, ndakaramba ndakanyarara, ndasingazondo kwazvichazosvika, ndasingazondo kwazvichazosvika. Saka munhu wandaitokwanisa kuti pamwe ndingakwanisa kuzotaurawo naye vanga vari vamwe vamukurungai, amai vangoni. Amai vangoni pavakafa muroora wavo anova mwana wangu, vakabva vakauya kuSouth Africa vachiti ndikuuya kunoona muroora achisununguka. Pakafa vaigara uchweshu, saka pakafa muroora vabva vaiwo kunhamo, ndobva vasvikawo vachibva vapuwa utsananguro. Vapuwa tsanangurowo ndobva varoorwa namadzibaba Standrick, asi vanga vatori vahombe vamukurungai vangu vanga vari va62, varoorwa namadzibaba Standrick. Une vana vaigwa Madzibaba Ishmael, kune mafuva akawanda evanhu vevana vainge vachiradzikwa asina kutaura nevabereki. Mambotaura kuti wenyu wakaradzikwa musina kunge mataurirwa kana kunge muripo, chokwadi here? Makuva vanogona vakaratidzwa mashoko. Tine zviuru zvakawanda, mamwe ari mumahuswa kusanganisira remwana wangu, kutori nemakuva akawanda akavanzika mumahuswa. Mungaite here nhamba kana kuti figa yekuti makuva ari anenge ari mangani, chingopa estimation? Maestimation kuti ndinyasoziva kuti inhamba ipi. Kubva gore racho iroro paiva patori nemakuva akatowanda patikaende ipapo 2020 aitosvika kana 10 panguva yacho. Kuzopari zvinhu zvevana nevanhu vakuru, vamwe vakungofa kusanganisira vamukurungai vangu vavo vari pepa. Saka mune zviuru zvakawanda zviri mumazuzwa munzvimbo yakaita